coronavirus uye tine homosexuality, murume nemurume vachiroorana, mukadzi nemukadzi vachiroorana, the lesbian. Handitika, that's the first sin yakatsamwisa Mwari yakaitika panguva yaNoa, yakaita kuti Mwari vaparadze Sodom neGomora. Varume nevarume vanga vakuroorana, varume nevarume vachirara vese. Ndo sin iri kuitika makatarisa kuna naAmerica, makatarisa iko zvino coronavirus iri kunyanya kurova nyika dzakaita sana America, vana United Kingdom, vana France, vana Germany. Handitika, ndo nyika dziri pa forefront dziri kupromota human rights. Chinonzi human rights hakuna zvinhu zvakadaro. Mukadzi akanzi aende pasi pemurume, mukadzi nemurume havafi vainzana. Handitika, saka human rights zvakabva from kingdom of darkness, not from God. Handitika, vanhu havafi vafanana. Saka vari kutora human rights vachiita kuti vanhu vatadze kana kuti nyika dzitadza. Handitika, navo varume nevarume vakuroorana. Saka zvakamutsa hasha dzaMwari, zvamutsa hasha dzaMwari, ndokubva tasvika pastage yatiri nhasi. Saka do not blame God pamusoro pe-coronavirus. It is because of our sin. Chiri kutodiwa currently ndechoti let us continue to ask forgiveness from the Lord, kuti Mwari vatiregerere. Munoti Mwari vaisada here Sodoma neGomora yakauya ikatoparadzwa nekuti nekudo kwezvivi zvayo. Ndo zvatiri kuita. Nenguva yaNoa vanhu vakatonaiwa nemvura vakaitwa destroyed. Mwari vakati handisazoparadzi nyika futizve nemoto kana nemvura. Handitika, but iko zvino vakuparadza nezvimwe futizve. So second sin yatakaita, it's abortion, killing of innocent souls. But munhu wese aripo nevarume vari kuita abortion. Let me explain kuti zvinoreve kana ndichiti varume vari kuita even abortion. Handitika, varume vari kuita abortion pekuti iwo kamitisa musikana wako womusiya. Handitika, womuramba. Handitika, munhu iye oita abortion because of iwo ndiwamuramba. Handitika, chivi ichocho cheabortion, mese munenge muchinzi mese maita abortion, baba vemwana namai vemwana, because mese macontribute. Handitika, saka zvenyu varume zvokumitisa vakadzi muchisiya muchienda. Handitika, mwana iye akafa, ropa rake riri mumaoko mako. Pauri kuzonosvika kujudgment, uri kuzotongwa naMwari kuti une mwana wawakauraya, chero usina kumuuraya direct but wakamuuraya indirect, unonzi zvakare wakauraya. Saka abortion yanyanyisa. Vanhu vakaita one wife one husband, hatimboiti nyaya dzema-abortion. Saka nyaya kuti pari kuuya unwanted pregnancy, vanhu vachingonoita havo abortion, nyika dzimwe dzakutobvuma, like vana America dzakutoti hazvina basa, unokwanisa kuti hazvakuabhota. Handitika, but abortion haidi because you are killing the innocent soul. Handitika, Mwari havadi kuluzwa kweblood. So thirdly, pane chivi murder. Handitika, zvese zvinongofola pakuti pari kudeuka kweropa. Handitika, murder yakati hai zvakanyanyisa. Mukatariswa kuna naAmerica, kuna naSouth Africa, vanhu vari kufane pfuti, people are dying like chickens. Handitika, saka those three sins zvakamutsa hasha dzaMwari, zvokuti the whole earth is now at the critical stage with the coronavirus, but yakauya due to our sins. Saka ndakataura ndikati chiri kudiwa, let us seek the forgiveness from the Lord. Titsvake nyasha dzaMwari kuti Mwari vatiregerere. So at individual level ndozvari nyika dzinogona kuramba kuripenda. Vana America vanani sezvinotaura Revelation chapter 18 pamusoro peBabylon, kunonzi vakatsva nemoto but they never repented, vakatsva nezuva they never repented, they continue to curse God. Saka tine vanhu vakadaro this generation, chero vakasvikaoma sei they will not bow down kuzvivi zvavo, vanoramba vachitotadza. But chinodiwa iwe for you to be safe, unofanirwa kureurura zvivi zvako kuna Mwari direct. Coronavirus inokusiya. Yes, holy water tiri kupa vanhu, yes, holy wine tiri kupa vanhu ichibatsira vanhu, tinoona tinonamatiro vachipora coronavirus. But as sedunga munhu itau iwe ukwanise kuva neukama hwakanaka naMwari, wokumbira regerero rwako, Mwari vanokuitira zvakanaka haufi. Saka nyika neimwe neimwe iri kujajiwa according nezvivi zvayo. So mukaona nyika ine more death like America ndo iri kuleader. Handitika, chitevera vana Brazil. Handitika, ndo dziri kuleader, it's because of their sin rate. Handitika, ndakambobuditsa nyaya yemasin rate. Handitika, maworld charts kuti nyika ikati iri panumber 1, America yanga iri panumber 1, Italy yanga iri panumber 2. Saka iko zvino Italy isi panumber 2 iri pamusoro. Saka munongotarisa madeaths kuti kuAmerica ndokune akawanda, ndo iri panumber 1. Muchiverenga kuti kwakafanwa ngani, moona kuti nyika iri pamusoro panyaya yezvivi ndeipi, because Mwari vari kujaja according sezvinonzi naRevelation, I shall judge you according. Mwari kana vachijaja vanojaja according to your deeds, nemabasa ako. Mwari hava kutongera zvausina kuita. Saka nyika neimwe neimwe iri kutongerwa against zvayakaita. So but ndakazotora ndikati coronavirus in the month of June, Heaven Army iripo pakubatsira nyika dzese kana kuti nations ese. So Heaven Army yakakwanisa kuconverta. Heaven Army has managed to convert the coronavirus
from being the realms of God, anditika kubva kuhasha dzaMwari, to be, anditika, let me explain further, anditika, to be a normal thing, kuti ichirega kuva dangerous to the humanity. Saka yakachinjwa from God's realm, anditika, yangova a normal disease like cancer, like AIDS, zvangofanana iko zvino. But vamwe vanhu vari kuna kundibvunza kuti alright, sei kana mati iko zvino evil army yakareduce the impact of coronavirus, but vanhu vachiri kufa, kana vanhu vasina kuripenda imhosva yavo vanofa, handiti kuti vanhu ripendai, handiti kasika iko zvino chakuita kuti vanhu vafe nenyaya yecoronavirus, vanhu kuoma musoro kwavo kuti havasi kuda kuripenda pamusoro paMwari, so they shall continue to die, and we are not responsible for that as heaven, and God is not responsible for that, because ukaudzwa, handitika tarisai zvakaita vana vaskeva, handitika vakauya panyaya po vane zvavakataurawo vakazodai, handitika, but let me quote another verse iri kuna Acts, handitika vanonzi vana Safira naAnanias vanonzi mauye here nezvese vakanyepa pamberi paMwari kuNew Testament, and they died on the spot. Vana Peter varipo, the disciples, saka vanhu vaMwari chero tiripo munofa hazvina basa, because vakanyepa pamberi pana Peter vakati atauya nese ndobva vafa mukadzi nemurume, handitika, saka whether ndiripo Prophet Madungwe ndinomita Mwari ndinodii, ezvo kana musiri kuripenda you die ndiripo, hazvimisi kufa kwenyu izvozvo, because chinodiwa it's repentance sedunga munhu. Saka kana musiri kuita, you shall continue to die, but coronavirus is not going anywhere. We shall stay with the coronavirus forever and forever kusvika Jesu acho. It's now a normal disease yakubozi mutemo weheavenly. Let me touch nyaya dzinonzi maheavenly laws. Anonzi maheavenly laws, handiti chinonzi heavenly laws mitemo yedenga rakagadzikwa yamunoti constitution makaitora from heaven, handiti tina anonzi maheavenly laws, handiti kana maheavenly laws aitwa haachinjwi, tinoshanda nemaheavenly laws. Saka according to the heavenly law pakanzi God's realm ikaiswa panyika, handiti haibviswi, inotenewa kuva a normal disease chete, yorega kuva hasha dzaMwari. Saka kana yatenewa haichabvi, makutogara nayo forever. Saka ndozvaita coronavirus yakangotenewa from being God's realm, handitika kuti icho a normal disease starting June na July, handitika, saka haina kwairi kuenda. We shall stay with the coronavirus, but if we continue to see it icharamba ichitiuraya, ticharamba tine maproblems nayo. But kana una Mwari hapana chinombonetsa. Tarisai like Naaman akaporeswa naElisha the prophet chirwere chemapiri mbudzi changa chisingarapiki, the incurable disease. Sezvinotaura Leviticus 26 yandataura ndikati mukanditadzira ndichakupai zvirwere zvisingarapika, handitika why Mwari vasingadi kuti zvirwere zvirapike izvozvo? Vanenge vachida kuti vanhu mutendeuke, but kana mukasatendeuka Mwari vacharamba vachikustrike with those diseases, handitika Israel yaita zvinhu zvikanetsa, vaiuya kuvaprofita vobata vaprofita voti varume toita sei nedambudziko, vaprofita vovaudza kuti rependisei zvivi nezvakati nezvakati, but the generations of today, the nations of today, handitika amuuyi kuvaprofita kuti bvunza kuti zviri kunzi toita sei, handitika zvanzi vanhu vanoda Mwari nezita rangu vakaungana vakachema, ipapo ndiri kudenga ndichanzwa kuchema kwavo ndoporesa nyika yavo. Saka tikuona kuti nyika dzese dziri kurwara iko zvino, handika kunonzi ndichaporesa nyika yavo, kuona kuti nyika dzese dziri kurwara iko zvino dziri kuda kutoporeswa naMwari, handika. Saka pari kuda vanhu vanoungana, vanhu vaMwari vonamata kuna Mwari, nyika dzoregererwa. But kana musiri kuda, vanhu muri kuramba muri adamandi, muri kuramba muri mune nharo, aiwa hamucharamba muchifa, hamuchiti Mwari zvinomboshamisira here kufa kwevanhu, hamusi matenga kufa generation yanhasi vanhu wawe, regai ndikuudza izvozvo. Because tarisai Abraham was a man of God, handitika, he died. Vana David vanga vari very close mafriends aMwari, vana Adam vese mafriends aMwari, they died, handitika wati moyo hausati watombosvika level rokunzi friend yaMwari, handitika Mwari vanoti havafari rufu rwewakaipa, bhozi vanochiza kuti munhu ari kuenda kuhell, but mukasaita zvinoda Mwari munofa, ende kuna Mwari hapana chinoshamisira kufa kwevanhu, handitika zvenyu zvokuisa chimusoro pasaidi kuti afa varume zvinorwadza, kuna Mwari hazvirwadzi kana musiri kutendeuka, handitika Mwari vari kuda vanhu vaite even kufa mutemo waMwari, handitika Mwari akati pakatadza vanhu ndopakatanga death, handitika. Saka pese pari kutadzwa vanhu vanofa, kufa kwedu zvivi zvedu, I'm not saying ndofara kufa kwanhu, but zvivi zvedu ndo zviri kuita tidai. Adamu paakatadza anonzi uchadya cheziya uchafa, death yakauya nechivi. Saka iko zvino sei vanhu vari kufa futi nedeath yacho, handitika kunyanya kuti vanhu mabva panzvimbo sezvakaita Adamu akafurirwa naSatani, handitika, nemukadzi wake naEvhi, ndobva vadya muchero wavakanzi vasadya naMwari. Saka vanhu tiri kuita zvisiri kudiwa naMwari, Mwari havanamboramba
vakatamba chinhu chinonzi marriage, ndovakatanga chinhu chinonzi marriage, vakati marriage yakanaka, zvina kunaka kuti murume agare ega, but ndichaita kuti ndimupe mubatsira, nditi kana uchida kuroora mukadzi wako, hapana kana dambudziko, handiti but kwete kuti murume anonotora. Aiwa, izvozvo hazvibvumidzwi naMwari ende zvinomutsa hasha dzaMwari zvakanyanyisa. Saka people abstain from the practices dzamunonzwa nema-Western Union dzinoita contradict. Even vari kuAmerica kwacho abstain zvine zvitaurwa nemagovernments echiti murume nemurume rooranai, vakadzi nevakadzi rooranai, hazvibvumidzwi pamberi paMwari. Zvinoramba zvichita kuti Mwari varambe vane hasha pamusoro pedu. So let me continue again to update. Let us go to the Satan arrest. Revelation chapter 20, we see pachimentionwa nyaya kuti Satan achasungwa for the last arrest. Inonzi it's for 1,000 years Satan akasungwa panyika, nditika millennium period Christ aripo. Saka tine the major one iyo ye 1,000 years, but tine mamwe atinoti minor one ekuti Satan anombosungwa for the purpose inenge zvinenge zvichiitwa like that millennium period yekuti Christ anenge achiuya panyika. Saka hapafaniri kuita nhamo kana matambudziko. Saka Christ achambosungwa for 1,000 years, ombovharirwa, then ozoreleaswa kwenguva diki, then nyika yozoparara. Saka maSatan arrest akawandisa anoitika, but that is the last one ichaitika. Saka pa latest report yakaitika this month, in the month of July, tichinobata the judgment yakaitwa musi 20 July, kuti heaven yakati kudipa musoro pazvo. Zvinonzi according nezvakaitika, ndichireporter as the spokesperson for heaven. Prophet Madungwe anoholda matitles akawanda pamusoro peheaven. First is the deputy heavenly army commander, nditika is the heavenly judge, nditika is a heavenly doctor zvakara, nditika is a prophet, also the deputy heavenly army commander in the armies of heaven varimo, nditika so spokesperson offices akawanda in the spiritual realms in the heavenly realms. So as the heavenly spokesperson ndakangoripota kuti the heavenly army yakaona the more death yakaitika. God was not happy. Mwari havana kufara nekufa kwakaita vanhu vecoronavirus zvakanyanyisa, especially madeath akaitika, zvakaita kuti heavenly army yaona displeasing of God nezvakaitika. Sezvakangoitika pananoa kuti Mwari havana kufara futi pakafa vanhu nemvura. Mwari havafari chero vanhu mafa nekuda kwezvivi zvenyu. Mwari hazvivafadzi. Heavenly army yaona kuti Mwari havana kufadzwa nazvo, then they arrested the devil for in the month of July. Then musi 20 July there was heavenly court. Ndikataura zvakare kuti zvakafamba sei. Ndikataura kuti the heaven yakaconfirma kuti we shall stay with the devil until the year ends. Kusvika gore richipera, heavenly army shall hold the devil. But we are not saying Satan. Revelation chapter 12 panonzi une nhamo wenyika nekuti ndakanda pasi Satan chikara ne 1/3. Satan akadona ne 1/3 of the heaven. Saka apa pakangobviswa mukuru kuti at least kingdom of darkness isaramba iri very powerful, kuti pasaitika more death akanyanyisa. That's why that was the reason yakaitika. But azviroti the kingdom of darkness yabviswa. President weZimbabwe akabuda akaenda, panosara deputy wake, panosara vana minister nani nemi maZimbabweans munenge muripo. Saka that is an empire or the kingdom of darkness. Pakangobviswa the lead akangonzi neheavenly army tichamuchengeta kusvika gore rapera kuti pasanyanya kuita more death, because dai zvisina kudaro painyanya kuita more death ainyanya kuzoitika. Saka ndo zvakaitika. Saka heavenly army is on the side of people to help you, but pamwe pacho heavenly army haikwanisi kukubatsirai because mune zvivi, saka haikwanisi kukusevai, but heavenly army is doing the best for you. But imimi zvivi zvenyu vanhu zvabva zvanyanyisa, sezvinotaura Isaiah anoti kana zvivi zvenyu zvatsvuka seropa uyai kuno, let us reason together. Then another verse mwezoti zvivi zvenyu zvakubvisai padhuze naMwari. Saka tisu tiri kuzvibvisa padhuze naMwari kana protection. Saka protection yanga yakabviswa, especially chinobva muna December kusvika pakanyaita more death. But currently as I'm speaking yakudzoserwa a little bit. Mastages achaitwa covering ichidzoka upon all the nation, upon all the people, covering chiswa, but zvinenge zvichiitwa mbichana, not kuti zvichaitwa too much. So ndo zviripo, but let me continue to update again panyaya righteous chart kuti in the month of July na August marighteous chart edu akamira akadai. So nyika dzose, Harare iri pa 00, Bulawayo iri pa 00, tikabata London iri pa 00, tikabata New York iri pa 00. The issue yakaitika ndekuti God is not happy with all of us. Saka righteous chart yedu iko zvino iri kuklika pa 00, but pane parikamboita numbers akawandisa in the month of May na June. Anditika tichibva ipapo vataita 00 because vanhu pakatenga coronavirus vanhu vese vakambonyanya lockdown
lockdowns akabatsira kuti vanhu vasanyanya movement yevanhu zvivi zvanga zviri zvishoma ndokubva tamboita ndobva taita sine ndobva taita righteous chart yanga iri favorable kuna even in the sight of God, but currently iri pa 00 because one vanhu hamusi kutera even ma-leaders enyu mari vanoti submit to the authorities dzinenge dziripo, so people are not submitting, even people are not happy nenyaya dzecorona. Vamwe vari kuti people are blaming kuti mwari vatisiya vega, saka zvinhu zvakadaro zvakacontributa kuti iko zvino macharts edu ema-righteous chart arambe ari pa 00 in the month of July naAugust. Then September tichaupdata zvakare kuti righteous chart yedu inenge yakamira sei. Handisati ndapiwa by heavily department re-information department harisati ratipa in the month of September. Tinoona September asvika kuti zvinenge zvakamira sei. But let me conclude my issue today. Kana uchida one-on-one nesu, kana uchida holy water, ndataura ngati holy water iripo inokiwa zvese, even coronavirus, even holy wine inoshandiswa. Po anoti take a little wine for your health. Holy wine inoshandiswa for your health. Unotibata pa WhatsApp tokupa holy water yacho kana wobhuka one-on-one unoya pa +263 776 2311. Let me repeat zvakare. Unoya pa +263 776 231156. But let me talk another issue. Tine mamwe ma-platforms asiri pane zvokunzi unoona like prophet vataura, pane zvinowanza kutaurika kuma-Twitter kunzi prophet. Tine mamwe ma-accounts asiri edu. Pa-Twitter pane imwe account inonzi prophet Madungwe. Haisi ya prophet Madungwe inechitaura zvokunzi kudenga prophet vakazoti maheu kana kuti toda kuti rimwe celebre reZimbabwe rife. Haisi account yedu, it's a fake account. Vanhu vari kutanisha prophet Madungwe. Pa-Twitter prophet Madungwe vanoshandisa real prophet Madungwe, not prophet Madungwe yamunoona. So real prophet Madungwe ndo yedu iyoyo, not mamwe ese. Unofanirwa ku number yandakupa iyoyo +26377762356 ndo yamunobvunza kuti platform ndeyenye kana kuti haisi yedu. Then pa Instagram unowana yakanzi talent Madungwe ndo yedu. Then pa Facebook munoenda yakanzi prophet Madungwe church pa page yedu ndo yamunotiwana. Then pa WhatsApp number yandakupa ndo yamunobvunza kuti platform ndeyedu eri. Ma-platforms mamwe anoshanda hasi edu, amwe ari pakutotsvakawo mari nezita raprophet Madungwe, mamwe aripo pakutanisha prophet Madungwe. Saka iri paTwitter inowanza kubusa zvimwe zvimastori zviri very silly, haisi yedu. Yedu inonzi real prophet Madungwe. Saka ndo zvinoitika. Saka Mwari ngakuitirei zvakanaka until we meet again ndichidzoka nema-updates mamwe. May God bless you. This is Prophet T Madungwe, the founder of Remain and Deserve All Nations Ministry. Amen.